iyo mvana Tony wangotorara kuma 8 kuno. Iyo mvana huko yo. Imking hanzi chiko kuyazoona vanhu usiku wakadai so. Iyo mvana zvinobvunzwa munhu ere izvozvo. King totadza nekukubvunza kwa musimeri vatakadzinga nezuro padeni togona kutotya kati toti maybe mauya kuma revenge. Mvana Tony ino kuti ndatoya panapa kuti nditokuudza nawo yehaso randawana wakuda kutondiganzira futi. Imking hamusikona zvinoshamisa nezuro ndakakudzinga padeni pangu ukabva panapa wakatsamwa nhasi wangoya nekagood mood kako unoti ndingatadzovhunduka here kuti chichakuitika. Saka wanga uchida kundite sei ko handi zvakanzi isusunhirira tichafa tichitambudzwa nemi ne mari here. Sauro sha mamwe mashoko anotaura hatambwe nawo sha kutaura here koko hakanda kutadzira sori kwacho. Ugoona chii wangu ka uri kutopedza nguva uchirwa maapologies twako tofeki wonaka ndawana haso uwo kutopedza time handi tinohasela apa. Iyo sha kunohasela imbori haso reko iro rumbotaure ruro. First iwo kana mari dzavo dzako abuda uri kudaita basa rei. Ndikudaita lawyer King zvingori obvious singa ndikakuudzai kudhara. Ka ndo haso karacho randiri kutaura. King nezuro maichema pa nhasi makuya muchitaura zvehaso runoda macertificate wobhobho makandimbanja sadza kukushandisa imimi. Tony tomboti iwo uri parufu uri kuchema hama yako ubvoisa ruoko rwako muhomwe ubvaona iphone yako hamusisina unoramba uchichema here iwewe. Sauro zvingori obvious kandosumuka ndatanga kuitsvaga. Kana ndava ini kandasimuka nditsvage iphone yangu makutonditongesa kunge ndine mhosva. I'm impressed. Ko Sauro makatanga rini kokuva wise like this? Last night kapa mukandinyima sadza renyu nemufushwa. Sauro unongozviziva kuti uri mumwe wangu sorry sha. Saka tikuita seko nehaso redu ramatitsvagira naye mukoma Sauro. Gepe riripo ndiri kutono uchitonyepera vanhu kuti une license yeuloya gaya kautori neidea nazvo totanga kutorova macourses evanhu titoita mari. You mean macases evanhu? King King tikutosiya mari izvezvi pane pandanzwa munhu achichema ka vanhu vatomhanya ipapa achitoti maybe munhu ari kutorepwa. Sauro uchati munhu ari kurepwa ka apa ari tifred ari mustudio. Saura wangu Tony ka une pamuromo sha. Airi gepi ratombobude sha gaya munhu wese munomanitoziva kuti handisi lawyer. Mvana Tony usatombotya zvako tobaya kuchiweshe kwa pana anotombotiziva ikokuyo. Uko kuna nabare uku manje tunoenda sei kokuya tinakana mari yebhasi bozi kana rina wasekuru wangu ainetse ndokwasa kungovaudza kuti ndawana basa. Iyo mvana Tony indawa wakapusa iwe ko basa racho unoriwana. Mvana kana iri nawo yemari usatombotya ndatengesa mbanje dzangu dzese mari nitori nayo. Sawira ka this game tofanira kutamba mushe because takabatwa ka tofira mujeri. Sawira wangu Tony usatombokwata ndine munhu wandiroziva anokugadzirira license yefake. Sauro ka brain dzako hadzina mboshata sezvaukaita iwewe. Tony wewe ka une pamuromo akashata ndiani tasa zvauriwo uri yellow bone apa une siguma hausi wati wabhatana aterewe. Saka iwe chibva waita madhire license waiziva ini gani pine mudheni ndobva ndaoneswa nasekuru waiziva mangwana chaito vatabaya. Apa mukoma Sauro mama kuenda nogadzisa license kuti mubaye kuchiweshe. Mukoma wangu ka angatori ma1 chaiyo. Mukoma Sauro ka ndaoneswa pamweya mumwe munhu arohwa chete kuchiweshe kukwe ndiri ini ka ndatononokerwa nenext episode. Mukoma wangu ka kuchiweshe ndokutone nyaya yese maiziva. Saka guys ka don't forget to like maiziva. Guys ka mangozvinzira mega kubva kuna Sauro. So guys don't forget to like plus watch out for the next epic episode plus cameraman wedu ari kutanzi don't forget to subscribe.